Ah, apa tataba mombe yemudhara uyu saka tapedza kuita zvataita kuti tichibva manje tichienda manje tibva taona nyuchi tibva tatanga kuti kutiruma timomotera nyuchi saka kuti tichibva tichienda hatisi kukwanisa. Maba mombe nguwai? Maba nguwai mombe? Usiku. Linjani linjani madhodha, nhasi tiri kudhobha dhobha Ndevele, tiripo pafela busi apo patafambira nyaya yevakomana vawanikidzwa vakamomoterwa nenyuchi vari pakati pesango apo vari pakati zvakare pekuvhiya mombe yevaridzi. Fela busi. Right, chandanyanya kufarira eh, mhuri yeZimbabwe muridzi wemombe yaonekwa ichivhiyiwa vakomana vakabatwa nenyuchi. Ndafarira kuti mushona zvino tichanzwa mashoko kubva kwaari nerurimi rwaamai. Mashona haabirwe. Sekuru makadii? Ndiripo, makadiwo zvenyu? Kurukurai nevanhu sekuru vari kuona chivhitivhiti kuti chii chaitika e, kubvira kuseni e, patazoona vakomana vakamomoterwa nenyuchi vari pakati pekuvhiya mombe. Ya, nyaya iri kundinetsa iwe niki mukovani ndeyekuti ndanzwa nokubirwa mombe. Alright. Saka izvezvi ndanzwa ini nokubirwa mombe. Ndiri kuona inini kasira iwe ari kuuya achindiita kuti baba uyai muone mombe yenyu iyi yatachitsvaga iyayi. Panotori nevanhu vari kutofuna mombe iyoyi. Saka vafuna mombe iyi vaondaone vaone ndasvika ini ipapo. Ndasvika ndikutoona ah wenge mombe yangu vakatomomoterwa nenyuchi. Ndikati ko chii chaizvo chiri kukonzeresa kuti zvidai? Alright, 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 alright. Sekuru, pane panda pane pandanzwa. Chingoti chindevele handichinzwe. Pane pandanzwa mahunga hunga ari kuti pane nyaya dzakaitika dzechivanhu. Ndechipi chivanhu chakaitika musha menyu sekuru? Nekuti azoona nyuchi dziri pavanhu vanhu vaba. Chivanhu chakaitika ndechekuti tateguru wangu inini eh, ndakapinda navo padare vakanditaurira inini kuti ah, uchazorora zvako uchazvionera wega pachena zviri kuitika izvi nekuti ndanzwa ndokubirwa zvipfuwo zvangu iye zvinezvi ndaona zvipfuwo zvangu nhasi uno ndiri kutoona ah kwenge ndijamuruti uyu aurayiwa vanhu vari kutofuna apa vamomoterwa nenyuchi kati kwenge imombe yangu iyi ipapo panondirwadza. Ah, very sorry, very sorry mudara. Saka imi muri kunzwa sei eh, maona vakomana mbavha dzabatwa eh, kunyange tine urombo mombe yaenda zvayo eh, yaurayiwa asi muri kunzwa sei imimi sekuru? Manzwiro andiri kuita inini ari kundidzimba naye ndinoda kuti vanhu ivava vabatwe nemapurisa because inini ndanzwa nokubirwa mombe pamba pangu. Alright, alright. Hey, zvakaoma zviri kuno e, mhuri yeZimbabwe. Sekunzwa kwamuri kuita, musharukwa havasi kufara, e, musharukwa havana mufaro. Regai nditi ndikawana umwe chete kana vairi eh, vanonzwisisa zvakare rurimi rwamai Chishona, ndikurukure navo tinzwe kuti zvafamba sei, chii chaitika e, kubvira pekutanga kusvika pari zvino.